Ndizvo zuva ranhasi Mwari tinokutendai kuti matigonesa kuti tirangarire murandakadzi, nokuti pane zvakanaka zvekurangarira neupenyu hwavo. Mazita ababa wedu vari kudenga tinokutendai kunyange nekugonesa mhuri kuti zuva ranhasi ribudirire. Hazvaigoneka zvega baba wedu vari kudenga kubudikidza nenyasha dzedu. Timi makagonesa vana venyu Mwari kuunganidza maresources kuti zuva rino ribudirire. Tinonamata baba muzita raJesu, rangarirai umwe naumwe akabatikana kuti zuva irori ribudirire. Rangarirai vana venyu nemazita muvaitire zvakanaka muzita raJesu. Tinokunamatai baba wedu vari kudenga, patinosuma sevhisi ino muruoko rwenyu. Basa rese riri pamberi pedu Mwari, pachataurwa umboo ngahutinyaradze tigashire kunyaradzwa muzita raJesu. Pachataurwa vhangeri Mwari ngaritisimbise baba wedu vari kudenga isisu vapenyu, tigone kusimudzira basa iro rakasiwa nemurandakadzi pakati pedu. Tinonamata baba wedu vari kudenga, imaiwo nesu murusando rwuno, rumbidzo dzese dzichaitwa ngadzisimudzire mbiri yezita renyu pamusoro. Takunamatai Mwari, takutendai patasuma basa rese muruoko rwenyu kwamiri kuti muropafadzwa muzita raJesu. Tanamata nekutenda mbiri yose nerukudzo rwenyu iri muzita raBaba, reMwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Baba wedu uri kudenga, ndanenyu cheche mwako wenyu ngausvike, ndako ndikauti pasi kudenga inoona asi pamusoro sangano dzene rambuya Edna Gurure regai kutare kukwazisana masikati ano, regai kutange kupakara kukwazisa mhuri kwaGurure iri pakati pedu, regai kutare kuvakwazisa vese Chiti Mauya, regai kutare kukwazisa Chechi United Methodist iri pakati pedu, regai tingofara kukwazisana Chiti Mauya, regai kutare kukwazisa mamwe machechi ese ari pakati pedu, regai tifare kuvakwazisa Chiti Mauya. Tina mufundisi vari pakati pedu, tifare kukwazisa mufundisi wedu United Methodist wanonzi mufundisi Nyakusenda, regai tifare kuvakwazisa Chiti Mauya. Mazita regai tikumbirawo kuona MC wemhuri. Yeah, MC. Sore vabereki vechese United Methodist uye zvinoda kusvika panguva yekukwazisana umhuri. Umhuri nevauya pano vakatikuta, saka zviri kutanga pano kusvika kusimudzwa kwaGurure vese vauya pano kumedzwa kwaGurure.
kwazechiti mauya ukwasekuru kwanyamutsauni wakabva awa ndo kwasekuru kwanyamutsauni wakabva nyamutsauni ngatiwa kwazechiti tine mamwe machechi wauya panapa vamirira mamwe machechi ngatiwa kwazechiti akasiyawo kwaakazingisa kwasekuru kwazingisa ngati kwasiyo kwasekuru chiti mauya wemhuri vamwe pano wabva kuharare vamwe ngatisimukei watikuta pano wabva kuharare watezvara vedu wakasara nendikwaona varipo nemwana wavo vari pano ngavasimuke tivakwazise kuwasha wese ngatikwaziva kuwasha vedu tichiti tinotenda vamwe vanasamapurazi vachikuta pano tinana samapurazi vamwe wabva kuruzevha vese ngavasimuke tivakwazise tichiti kana pano handasiya tinovakwazisa tichiti programu yedu yokunga yatarira chechi rerida takusvika panguva yeumbowo here kana kuti tombotanga takusvika panguva yeumbowo umbowo wachatanga kutaura wakamiririra umbowo ndokwa na programu iri panapa kwanyamutsauni uriyo kwanyamutsauni ndiyo ichatanga kutaura panapa ikwatezve uriyo kwanyamutsauni ndiyo ichatanga yakamirira panapa totanga natezvara tezvara ndiye achatanga kutaura akamirira mhuri yokwanyamutsauni kana warongana kuti achataura ndiani Pamusoro